Anti yo Esman Production Chitoro chaongororwa chabiwa vanotya dzinyopo vakasungira nyoka kavona manheru unogona kungosoka vopo masangano kusika kwamachoka vanenge varipo kusikira zuva radoka ndauya kwamuri Mwari musati ndanonoka ndichikuudzai zviri kuitika panyika nau vakurombera kuti vanzi vanododa havambosodama newananie ndiwe here ndiwe here ndiwe here vamwe venyu makuti nyepera ndiwe here ndiwe here ndiwe here vamwe venyu makuti nyepera vari kuita mashiripiti kufamba pamoto muchechi kunge mudhanzi mazara woto hanzi kana uchida kuhwina loto uya nepambaira nepoto tinonamata Mwari wani asi panyika pano pazara machechi akawanda kupfuura miliyoni 41 uyawo nejowani panyika pane mawani ndiwe here ndiwe here vamwe venyu makuti nyepera ndiwe here ndiwe here ndiwe here vamwe venyu makuti vanotya dzinyopo vakasungira nyoka kavona manheru unogona kungosoka vopo masangano kusika kwamachoka vanenge varipo kusikira zuva radoka ndauya kwamuri Mwari musati ndanonoka ndichikuudzai zviri kuitika panyika nau vakurombera kuti vanzi vanododa havambosodama newananie ndiwe here ndiwe here ndiwe here vamwe venyu makuti nyepera ndiwe here ndiwe here ndiwe here vamwe venyu makuti nyepera vari kuita mashiripiti kufamba pamoto muchechi kunge mudhanzi mazara woto hanzi kana uchida kuhwina loto uya nepambaira nepoto tinonamata Mwari wani asi panyika pano pazara machechi akawanda kupfuura miliyoni 41 uyawo nejowani panyika pane mawani ndiwe here ndiwe here vamwe venyu makuti nyepera ndiwe